Activations FM. She's the one that's at Activations FM. Tongwara wapunyuka Yesu wani Tento matoka ibiti mimasha kutani Kapu iweba Sani kato bakari kumone kupata Konanga salima la mole lopona koyeba kombo ya Yesu Simba Yesu kosonga simate Yesu nala ya mama ima wanyo seba simba Yesu masiya Nazuwa nzala ya bomo Masila Yesu ya zanzele ya momo Batiza Oh Yesu Soki otenani mososo ye
very much. Makadizo nyumese mese kupa kumapazua kumadokero chame bini mota nyemba zitandi nonze Papa Jose Chamatinari shumba godo potera vanezi tere zikwata zininga zisinga zochi ndinopo kutenda neka chokutanga reka indipe kutenda kupa kuna Big Dara guta za mutai muguta ndopa kutenda zukuru ona kutenda zako wanga ochita kupa ku UK neka ndopa kutenda zukuru boni kuna mashege baro mekaka maoko kwa sando zako hizo nai Sechivimbiso naika sechivimbiso ma system yacho ndoza tunetereka andatangane kambo kuna mkoma Clive Monomukundu chikokoko anzi chikokoko reka ndopo kutete zukuru mkoma Clive ndugu za mkubatana nao pa Skype ereka nditungize gwenyare pa Zimbabwe ndinongane navo na hii ndino wana umuri Zako ya Clive Monomukundu rova Zimbabwe kuruko vote nemimbese muri moka makadi zvenyu ndakaitaura nevari ku UK neka ndakaitaura mukoma gutas zvikati taita mari mwana wa mudhara mabirida taita mari rega sekuti hanzi kuimba floods saka mabirida anenge akubata hanzi kushata kwezvimwe kunaka kwezvimwe nahi
koche ndakochekera pa Zimbabwe naika kurukuvote kuzimu ndo kwa ndapinda Paris wadika mwaterere ndabatana na mkoma Clive Mono Mukundu. Welcome to a people station, Visions FM, the home of pure entertainment. Kama tereri ndopa kutenda skuru ndokuveneso pa chirongwa chechisi ndopa kutenda skuru mese kubva kumabvazi wako madokero chamembere maodza nyemba so kuimbisa kwanakaita vadika mwatereri naso inoinda tsikwa nejaya guru mukoma Clive Mono Mukundu ndozvati vazhinji dzimwe nziya dzatomborora pa Visions FM vaindibvunza kuti ndiani sechikumbiro chamakaita mukoma Clive vari pano nhasi chandingada kutaurawo zvakare nchekuti mukoma Clive Mono Mukundu muimbi uyezve mutsikisi pachirungu ndingati producer naika mukoma Clive ndokumbira kuti mukwazise vatereri. Makadi vatereri manda ese pasi rose makadi mukoma Jose. Ndopa kutenda zvikuru. Mukoma Clive ndozva tisatanga yedu nhoroondo dzakati wandei vazhinji vangada kuziva zita rechikwata uyezve mungatitaurira kuti muchikwata chenyu chamunobata nacho cheband renyu ndiani nani arimo muchikwata imomo? Inzabulaita ndinoshandisa vanonzi pachirungu kuma session musicians ndichirekodha manje yangu uyezve pachangu nditoriwo session musician zvakare saka ndosaka ndakakwanisa kushanda nevaimbi vakati kuti vanendichitikisopfikisa navo asi kana ndakuita yangu music ndinongotofuti shamwari dzangu dzandinoshanda nadzo pandinombohaiwa nemamabhendi then togadzira manje saka handina band zviri permanent chairo ndinongopikana apa hongu mukoma Clive ndozvati parizvinezvi vadika mwatereri kubva kuZimbabwe nemhuri yeZimbabwe iri kuZimbabwe kuri kuvhote nemimese muri kumarimuka ndozvati pane vamwe vari kuzama kukonekta kuti vange vachikwanisa kutibata. Regai titange nekambo kekudziisa chivara kambo kanonzi Handishore. Vadika mwatereri musaende kure naika mukoma Clive Mono Mukundu vari pano ngaterere kambo kanonzi Handishore.
achikakama ndikamushora ndakuzvidzai wamakasika asingaone ndikamusarudza ndakusarura ndikamushora ndakuzvidzai Mkoma Clive, mungada utiudzawo here muchidimbu kuti zvemimanzi izvi makazvitanga rini, zvemimanzi izvi makazvitanga rini, kana kuti wamangada kuzivawo zvakare tisati tatanga kutaura kuti mimanzi makaitanga rini, makazvarirwa kupi, kumusha kweindo kupi, makazvakwa gore ripi, kana muchinge makasununga mutitsananguriro zvakare muzotitsanangurira kuti makazopinda mumimanzi zvaita sei? Okay. Ya ini ndakazvarwa ndichinzi Clive Mukundu rekuti muono ndere magitare. Ndakazvarwa musi wa15 September 1970 paRusape. Ndakurira muHarare kuambozuma Mufakose nekuwadzana. Saka zvemagitare kufarira magitare kwakatanga kuoneka kugara ndiri kumagrade 4-5 chaiko gozi vamwe vaigadzira mamotokari dzemawaya indaigadzira magitare emagaroni aya. Saka vabereki vangu vanga vasingazifariri zvikuru baba vangu zvavambozama kurova vachituka nekurova vakaona kuti hazisi kushanda vapedza vangosiyanawo nazvo. Saka ndakazoti gore ra1988 ndopatakasangana nemwe muchinda ainzi Last Side akashaya zvake ndakazonzwitsa makodzi ekutanga egitare. Saka ndichibva ipapapo 1988 ndopandakatanga bhendi rangu rekutanga ndichiri kuchikoro ndiri form 3 rainzi Sarungano Chantas. Varamboti shandei vazvaramba kubudirira takatazorekodha then vatazojenhawo zvimwe zvikwata zvidiki nerimwe rainzi Chikokokore kwaMutare uko. Then after that in 1994 vandazotendoka vandatanga kunamata vandajoina chikwata chainzi Gia Gospel Train Mamina Isaac Kombo Kero Chiyengwa naEni Kombo. Saka ndiri muchikwata imomo ndopandakatanga nyaya dzekuita session musician ndichihaiwa kunoridza mushure mokunge vaimbi vakati kuti vafarira maridziro angu. Saka kutaura kunoku ndofunga ndarekodha maalbum anopfuura 800 maalbums ndichingorekuta nezvikwata zvakasiyana-siyana vana Oliver Mutukudzi, vana Shingisai Suluma, vana Maendere Brothers. Saka 19 I think gore ra2000 ndopandakakamira zvekushanda ndichishandira machechi panotanga kuita full time musician. 2001 pandaenda kuCollege of Music kunotora certificate inonzi National Certificate in Music. Pandapedza 2002 2003 pandajoina Oliver Mutukudzi and the Black Spirits. Pandazobuda muchikwata 2007. Saka pandakabuda ndandaunganidzawo mainstruments ekuti ndandakwanisa kurana studio. Ndopandakatanga kurana Monolith studio inova iyo yakarekodha zvikwata zvakati kuti zvinosanganisira vana Japraise, vana Hope Masike, vana Transit Crew nezvimwe zvikwata zvinobva kuDRC zvinoita mitambo yerumba. Nevamwe vakabva kuZambiawo. Saka ndakarekodha zvikwata zvakati one day.
saka kutaura kunoku basa ndiri kunyanyokonzentesa naro ndere mustudio imomo ndichishanda saproducer kuridza ndichiri kuridza zvangu pane nepapo koma tukundomboridza navo pama big functions mabirthday bashi dzavo but handisiri muchikwata chavo asi chine ukama hwakanaka sipereka saka ndo mamiriro akaita nhoroondo yangu. Mukoma Clive, wanditaurira zvinhu zvandogara ndinzwawo zvakare nevaimbi vakawanda kuti pandakatanga inini vabereki vaigona kuvewo vasingazvifariri ndoziva kuti kare kare vanhu vaisora kuti magitara zvinhu zvechirombe, asi nekufambawo kwenguva ndoimba kuti pane zvimwe zvawakaitirwawo nevabereki vako, gumo rutsigiro gwavakazoita vaona kuti zvechokwadi mwana uyu ndo pane chipo chake ndo zvaada izvi. Mungada kutsanangurawo here? Ndoziva kuti sekutaura kwamaita kuti baba vakambopota vairamba vachiti aiwa magitara zvaroda kuita kuti hazviiti, asi ndo zvamakuita izvezvi ndoimba kuti zvinhu zvavakazopedzera vafarirawo. Pane zvakazomboitiwawo here nemhuri yenyu kuti tivatendewo kuti aiwa vekwamukundu vakazokutsigiraiwo? Chandakatanga kutaura nchoti kurambidza kwavaindiita magitare changisiri chinyangwa chakaipa, nokuti kare pane vakatanga magitare vakapa muenzaniso wakaipa. Kare pane vainzi magitare vainzi vairidzira doro chete vasingaroore vachingoita zvichiromberombe, saka ndo vanhu vakasvibisa zita remagitare. Saka mubereki aiti akaona mwana wake auda ita zvemagitare manje nokuda kwerudo rwekubara kumurambidza kwaita kwangu siri utsinye hwekuti asaite zvaanofarira, asi chinenge chichishuva choti mwana aite zvinhu zviri nani asaitedzere sezvakawana zvichiitwa nevamwe vaita zvichirombe chete. Saka ndingati kurambidza kwandaiiti nababa changisiri chinhu chakaipa, asi vaitoshuvirewo zvakanaka. Asi zvava zvasara kwandiri manje kuti ndichivaratidza kuti munhu unokwanisa kuridza magitare wakaroora, uine mudzimai, usina masmall house, usina vana vemusango, usina chirombe chauri kuita. Saka ndakabudira kuzozviita izvozvo bhozi kutaura kuno kuti nemudzimai mumwe chete nevana vaviri vari mumba, handina vana vemusango, handina chiromberombe chandinoita. Saka vakatanga kutoona kuti saka munhu zvaari kutoita basa rakanaka, then ivo futi pakuvasapota sevabereki bvaona ndikutovatsigira sezvingwetawo vamwe vana vese mumba pakuvatsigira nemari, kuti vabereki vangu vese vakashaya, but paditime yavakashaya vese vangu vanatsodya mari yemwana wavo vakutofarawo, nokuti kwese kwavaenda vaita vakataura kuti ndonzi mukundu unzi munozivana here namunhu. Saka zvinhu zvaizvo kuti vakazoshaya vatsigiri vangu vakuru chaivo. Ndinopa kutenda zvikuru nemashoko awataurira Clive. Ndakatarisa Clive, kutanga mimhanzi hachisi chinhu chinongonzi ndakumuka nhasi unoyu ndoda kutanga mimhanzi. Pano zvaunenge unoona kuti pane umwe muimbiwo pawaitanga kuridza magitare papapa emabhanjo emaolivin nematwileka, pane muimbi waiona wachiti muimbi uyu ndodawo kusvika ndiite semuimbi ndingi. Pane muimbi herewo wawaiyemura uchikura usati watanga zvemagitare uchitanga, ndingangoti pawaitanga pacho ipapo usati watanga zvekurekodha, pane muimbi wawaiyemura iwewo? Ndichikura ndakurira sokutara kwandaita ndakurira mageto kambuzvimakwadza nemufakose, pane mimhanzi miiri yainyanyodiwa muarea idzidzidzi yaiti Chimurenge, especially yaThomas Mapfumo nerege, ndo mizi dzatakakura tichida sire tichikura. Saka kumutambo werege munhu wandaifarira newandichiri kufarira namanje ndiBob Marley. Ndafarira manyorero ake, maimbiro ake, although chirasa mabhilifu echirasa handambobvira ndapindirana nawo, asi mimhanzi yake ndauirana nayo. Then Thomas Mapfumo, wandainyofara kwaThomas Mapfumo ndigitarist wake ainzi Jonas Tole. Saka kukura kwangu kwese ndakura ndichiyemura maridziro aJonas Tole, zoti pandakatanga kudzidzira gitare ndakatodzidzira ndichida kutedzera Jonas Tole, zoti pateerera pamaridziro angu pane kaJonas Tole karipo kakawanda. So saka pagitare ndakura ndichifarira Jonas Tole neainzi Jimi Hendrix wekuAmerica. Then pamanyorero enziyo ndakura ndichifarira Bob Marley, zoti the first 200 songs dzangu dzandakanyora ndiri kuchikoro dzese dzangu dziri marege, zoti dzimwe dzaticharidza pachirongwa chimwe
zvinezvi nzvimbo dzandakanyora ndisori kusekondary school ndiri kuma-form 2. Okay, ndopa kuti ndazikuru mukoma Clive Mono Mukundo vadikamuaterere nhasi noitira mukoma Clive Mono Mukundo kubva kuZimbabwe live kubva kuZimbabwe rega mukoma Clive rega ndimbodzokera zvakare mudariro sokuti vanhu vanenge vaida kupota vachimbotasanudza makumbo pane kambo kanonzi Rova mungada kungotaurire muchidimbo nezvekambo ikaka katakuridzaga. Kambo aka kanotsanangura nenyaya kushanda nemaoko nekuti sekuza kwatinoita kuti muZimbabwe pari zvimwe zvinhu zvakaoma. Saka zvinhu zvakaoma kudai ukada kutarisira kuti ndiri kutsvaga basa mazano muZimbabwe hapana kwaunowana basa. Saka basa rari kutozvigadzirira iwewe. Saka pandaiudza vanhu kuti panzvimbo yekuti unotsvaga basa iwe uchigadzira basa racho iwewe nokuti ukaramba kugara uchiti handina mari ndikuchipeka nokuti ndiri Rovha munhu atingatoti Rovha chete munhu asina maoko as long as maoko uinawo basa unaro unokwana unodziga mugadheni memunhu unokwana unotimbira munhu muriwo ukatoita mari unokwanisa kumutengesa pamusika. Saka munhu atingangoti Rovha chete munhu asina maoko ndo meseji iri pakambi kazi ndopa kuti zvikuru mukoma Clive yero shoko vadikamuaterere regai tinze kambo kubva kuna Clive Mono Mukundo kambo kanonzi Rova hanzi kuti tikuti Rova hunge usina maoko ngatinzeka. Welcome to a people station, Visions FM, the home of pure entertainment. Woka yarira ngoma kwese mese vachirungoti bata ndo pakutendereka ndiri kuona zvakare muchivara chechisi ndiri kuona sister Lorraine munodaini mushati makoko kubva kuUnited States of America mukoma Zaman Z the president kubva kuUK ndo pakutendereka mukoma Gutas kuUK zvakare Elias Benyu kuAlgeria wakati zvako ndo pakutendereka kubva kuZimbabwe ndiri kuona Catherine Mozanena Mogondo ndo pakutendereka skuro nokuveneso pachirongwa mukoma Lesta kubva kukwekwe makari zvenyu ndo pakutendereka nemimese vari pamabasa ndozvati vamwe vari pamabasa vamwe vari panzendo hanzi kuenda paFacebook uri pabasa hazvibvumirwi naika kana kuti uri pagwendo zvakare. Saka naizvozvo ngatienderere mberi nemafaro Visions FM chirongwa chisi pachisi napapa zvose ngatiende mberi. Tina mukoma Clive Mono Mukundo. Kono zakare kubva kuUK mukoma Shenge mafaro muzembe wakati zvako mwana wa mai ndo pakutendereka anzaiwa mudararo wangu matimbo bada jaivirai
Clive, iyo uri muimbi vanonongoziva uri muimbi uri mutsikisi zvakare watingati producer pachirungu vamangada kuziva kuti iwo pfungwa dzako uchitanga kukura wainge une pfungwa dzokuve muimbi. Pane dambudziko here rakasangana naro semuimbi zvakazokupa shungu dzokuti ini rega nditewo mutsikisi zvakare? Pane zvawanga wasangana nazvo here chakaita kuti uzoti kuti ndingoramba ndakamirira zvokuimba izvi kwete handii ndoda kupota ndichitsikisa? Chekutanga chakaita kuti ndide kutanga zvestudio inyaya yekuti unongozoti basa rinoite magitare makasa harisi basa rekuti ungadepende naro 100%. Nhasi unofuma uri kupinda mangwana zvinofuma zvakapera, saka unenge uchida yatingati pachirungu backup plan yekuti zvinhu zvikabhenda pastage unenge nekamuka project paside. Then chechipiri kuti uite producer chinhu usually chaunozodiscover nekufamba kwenguva. Sekutaura kwandaita kuti ndiri anoitwa pachirungu anonzi session musician nekuti ndaishedzwa nemabhendi akawanda ndinoridza. Saka ndakakurumidza kuona kuti vanhu maartist akakurumidza kuona kuti ndinokurumidza kubata vakatanga kundimbira nziyo vakandipa zvekuridza ndinokurumidza kuzvinzwisisa. Then pamusoro pazvo ndakutanga kuongorora zvakare kuti ndine chipo chekuarrange masongs, ndine chipo chekunyora masongs, ndine chipo chekunzwisisa music zvakadzama zvokuti naivo vaimbi vacho vaitozondishedza even kutovabatsira kunyora nzimbo nekuarrange nzimbo dzavo. Saka izvi zvese zviri under nyaya yeproduction. Saka ndakatozodiscover kuti zvanditori nechipo chekuproducer ko ndadii kutanga studio, nekuti ukaita producer usually uchishanda pasi pomumwe munhu kazhinji kacho hauna kuburitse zviri mauri. Saka ndaona kuti since ndandiri kushanda kwamatuku ende mari yacho yaitambira yange mari yakanaka fani stereki zvekuti waikwanisa kutanga project. Saka ndabva ndangogara pasi nemudzimai tikati saproject yatingatange ndeiti mudzimai akamboiona yake maideas ndikati ngatiite zistudio. mudzimai akati no, mastudio yakawanda ndati no, competition haityise as long as munhu uine chipo. Nokuti mastudio mazano chaakuita kuti mastudio afa inyaya yeproducer haisi nyaya yeequipment. Vanhu vanoteera producer kuteera certain sound inenge ichiburitswa naproducer, saka ina deliver kuti certain sound. Saka mukandobva ndamuconvinsa tingotanga studio yakabva yangotanga nekusumuka. Artist watakatanga kurekodha ndiye Alexio Kawara paabhamu rake rinashine real. Zvinhu zvazvangotanga kuputika. Saka chipo chandakatodiscover nekufamba kwenguva ndiri magitare munguti ndinotoone chipo futi chimwe chiri pamusoro chekuita chekuproducera kwandakaita muproduction. Clive, wataura zita ramkomatuku raOliver Mtukudzi. Ndinoziva kuti vamwe vaimbi kana kuti varidzi vemagitare kazhinji nyaya dzavanenge vachitaura ndisingarevi kuZimbabwe chete kana kunzvimbo dzakasiyana siyana vanenge vachichema kuti muimbi ningi wandaimba naye anga asingandipi mari ndosaka ndakamusiya. Asi ndiri kuhwayewo apa uri kutsigirwa zvekwa kuti mkomatuku vaibhadharawo zvakaenderana semawandiro amenge maita. Uyo waigutsikanawo nazvo. Ndingakubvunzawo zvakare kuti waigutsikanawo nezvawaipiwa namukoma Oliver Mtukudzi? Ini ndakachana ndikati mabhosi vakawanda kubvira kumafundisi kusvika kumagitare kupi nekupi. Wandikati pavanhu vese vandakashandira the best boss wandandashandira ever ndiOliver Mtukudzi. Nekuti munhu waye wekuti even pakushanda haadi zvekutyiwa nevashandi zvekuti munoti bhosi asvika munhu wekuti munenge muchitodzoka mese muchitomuwanzirawo muchitofara zvekuti time yandakashanda kuOliver Mtukudzi ndoimwe nguva yandinogara ndingorangarira ndinogarawo zvavanhu kuti kwandiri ndo yandikati university level yemumagitari mangu kuti kubuda kwandakaita kuOliver Mtukudzi ndakafila kuti ndagraduate. Nokuti even nyangwe ndabuda muchikwata ndakaona kutsvaka kuti ndangochengetedza ukama hwangu naOliver Mtukudzi nokuti munhu wekuti akaratidza kuve baba kwandiri zvezvekuti even namanje tichiri kutaura tese tinogara takadzoka tese ende panyaya dzekubhadhara nedzidzidzika first pay akandipa chai ndakashamisika ndikaipa mukadzi wangu akashaya kuti totengei nayo totenge chii nayo yakairi mari yakadaro yanga yakawandira ende pandakapiwa pay yacho futi ndandisina kutoridza pashow yacho ndandangonzi uya ungoswoona mashandiro atinoita
kuti uzive kuti kana takuridza tese unoshanda sei nesu vana uya vanafumira ndone musi wemuvhuro ndakutofonera wanzi yotore pei yako ndati ko handina kushanda zvanzi no kuuya kwawakaita ikoko wakasiya zvimwe zvinhu zvawaita want to respect kuuya kwawakaita ko ndopandakatanga unoti asa munhu ngai ani magitara haatori sekungoridza andozvitora professional pandabva ndotanga kuona musiyano nemamabhendi andanamboridza nawo ekuti zvine zvingori zvenzara zoti even papractice session chaiyo kwamutukudzi motikari dzine dzakazara paita kunge panhamo ichi munhu anenge auya nemota yake zvinoratidza kuti munhu wese ari kuita se arikubhadharwa mari inokwana kumabhendi mazhinji mukuru webhendi chete ndianenge angori nemota ndianenge achigara life iri nani nepamutukudzi zvinhu zvavo zvakabhalanza vamwe wese memuchidzigurai makombi nochidzigurai makombi inenge iri iya inonzi mubhaibheri yarichmen and lazarus zvekuti vamwe munondidya mafufu ari kudonha patafura patenzi uye tenzi ndianenge achidya ichiita dumbu ega asi pamutukudzi zvazvisina kudaro ndopakutenda zvikuru mukova Clive nokujekesa sokuti vanhu vashoma vanotenda naika zvakanaka zvinenge zvaitwa noumwe ndoemba kuti mukoma tiri kupa tichaona nichavataurira naika kuti aiwa mukoma Clive vanopa kutenda zvikuru kuti muri mutungamiriri wemhando yepamusorosoro asina umbimbi ndoga Clive ndakatarisa inini panyaya yekutsikisa as a producer vamwe vangada kubvunza vangada kuziva kuti sezvo uchitora sebasa vanhu vaunotsikisa ivava unowana kupi unovatora sei pane criteria here yaunoshandisa kuti ndoda munhu akati kana kuti ndoda munhu anoridza nziyo dzakati unozvifambisa sei angu pavanhu vanoshanda navo ndekuti one munhu anofanira kuva aine chipo nokuti munhu kana asina chipo nyange ukamudzidzisa sei kudzidzisa munhu akusikisa chipo munhu then chechipiri didi kurekoda manzi inonyadzisira kana ndisina huni inozoshoresa zvazvekuti vanhu vanomupedzera kuti chichama kuita music yekuti havakwanisi kuiteerera paine vanyarikani ndo zvinhu zvanoshandisa then maartist auye kunoku chinoitika panyaya dzeproduction zvekuti avakwanamboita kuti mazuvano pamusic production pasi rose vanhu havachaite zvee zvekunzi tikuenda kwakati noti ndokune mabest instrument kwakati ndokune best equipment vanhu vakuteera sound vozokatasa technology at the moment yachipa zviya zvekuti any munhu can buy a computer, any munhu can run a studio. Panga zvakaita sekuamerica munhu wese anogona kuita studio mumba, asi chinozoita kuti iwe uende kuna Dr. Dre unoti ndinoda unorekodha ikoko unongowanza kuti zvauri kuita wega mubaka nezviri kuitwa Dr. Dre zvakasiyana kubuda quality zvangu zviri kubuda ari mavhu nemarara. Saka computer age manje yakabatsira kuti yakapa mukana kumunhu wese kuti munhu wese you have to prove yourself. Saka zvapa futi competition yayo kuti as long as you win chipo uchishanda nesimba unosimukira. Saka kuproducer kwanoita vanhu inini ndinoisa simba rangu rese mwoyo wangu wese papo. Saka vanhu vanoteerera maproducer andinoita nana Japreza nana Hope Masiki nemamwe unobva wafarira unobva waya vega zvekuti handitomba advertise kuti kunokwaita studio maartist anoenda rekodha iwo ndivanoshambazi ndo masalesman angu. Clive ndakatasa panyaya yekutsikisa ndoramboramba ndiri panyaya yekutsikisa pane mamwe maartist here ekuti munhu anogona kuuya ndoti Papa Joseph vauya ndinoda kutsikisa wobva wati iwo hausati wakwana iwo unopona mwaanombodaro here kuti aiwa iwewe pari zviro zvandikwanisi kutsikisa nemhaka yakati. Vaindipa unoya nemari amini vachida kubhadhara ka. So kana ari munhu anosanda mbonzwa achimba ndototora gitara ndoti chimbotanga watomboimba timbonzwa kuti zvirimo here. Nokuti mazuva ekutanga ndichangotanga ndaimboita mistake kuti munhu wese angouya nongoti ngatiite basa. Asi ndakuzoona manje ndinofamba kunguva kuti pane vamwe vaiuya kuti mari yekubhadhara studio anayo pachipo hapana. Sapanisa mai pakuti kana chimbo chabuda chakakanyika kudaro manje vanhu havazozoti kukundikana kwemimbi kana kukundikana kwaproducer ufuti weproducer unonga watokundikana bhozi kana wakurekodha munhu akadaro zvinosvibisa zita rako. Saka vese vanovaisi kuti vada kurekodha
totombotanga nambonzwa kuti chipo chirimwo here kuimba kwacho ari kugona here kusati atambira mari yake nokuti mari unongoza mari inozorwadzadzisira ndizvo mukoma Clive blaza voza kazhinji kana mumwe nomwe achiita basa rake nega zvaangofana kana nemupurisa kana kuti ticha kana kuti chiremba iwo kana usiri mubasa irero zvinonetsa kunzwisisa kuti unyatsoa kuti chizvinombofambiswa sei. Vatere vangada kuziva kuti kana muri mutsikisi muri producer zvenyu zvinongoperera pakutsikisa here ndio pamunowana mari yenyu here kana kuti nekuzotengeswa kunoitwa mimhanza yamatsikisa iyoyo munenge murimo zvakare? Pamutemo wepasi rose kana uri producer kutengesawo nezvitwa mhanzi unenge uchifanira kuwana chikamu ipapo. Asi manje nemamiriro akaita nyaya dzehupfumi muZimbabwe pari zvino kumusiki hakutorina mari in terms of nyaya dzemasales nokusekudzwa kwamunoita kune inonzi piracy. Kune dzimwe nyika like kunana America piracy yangodzikisa masales emusic nezvine kuma 20%, asi muZimbabwe yakatotsvaira 100% zvezvekuti hakuna kana mindi umwe chete ari kuwana kana cent from masales. Nokuti vaingi vazhinji like ini tatongoita zvezvekungoisa music paline kuti vanhu vatongodownloada for free nokuti hakutorina mari. Asi kuri economy yakanaka zvinhu zvakamira mushe mhanzi ichinatotengwa semazuva ese producer anenge aifanira kuwana chikamu a certain percentage zvichienderana nekuti vabvumirana percentage yakaita sei nemindi anenge aifanira kuwana a certain percentage kubva kutengeswa kwemusic yese inenge ichitengeswa pamusoro pemari yanenge akachaja kustudio wongo. Varikamwaterere pari zvezvi ndina mukoma Clive Mono Mukundo kubva kuZimbabwe ndo vatiri kutaura navo pari zvinezvi. Mukoma Clive sekutaura kwamanza vachitaura kuti muridzo yegitari atsikiswa zvakanyanya kudarika vamwe varidzi vese vomuZimbabwe. Mukoma Clive regai timbopinda zvakare mudariro vanhu vambotasanudza makumbo zvakare naika tirove kambo kanonzi Kwanyamanindi. Kamba akamungada usanangura here kamba akati because nokuti vamwe vanenge mutauro wamakashandisa pa unenge mutauro wakati dzamei Kwanyamanindi. Yeah. Nyamanindi iyi hotera iri mudangamvura paMutare. Hongo. Ndo ukabvunza vanhu vese maMutare vanokudza kuti vanokuziva kunonzi Kwanyamanindi. Saka Kwanyamanindi takapagara gore ra1991 ndine chikwata chainzi chikokoko ndichangobva kuchikoro ndichiri vapanho. Saka tatine mahopes nemadreams edu kuti magitari pataifunga kuti zviri nyore tichangopinda tohatarekodha tohazeta mbiri tohazeta mari. Saka hazvina kuita sekudaro. Saka Kwanyamanindi tazopagara gore rese zvinhu zvinoona kumira mushe timbonyimwa pei futi papapo ndo nyaya taitaura pakambo ikaka kuti gore 1991 tandine chikwata chainzi chikokoko tichigara paNyamanindi tave nechishuwo nekuti zvinhu zvichaitawo mushe asi zvakaramba nguva iyoyo asi chishuwo changu chiripo ndo meseji iri pakambo kacho. Ndo pakutenda zvikuru vadikamwaterere vari kuri kuvhota kuZimbabwe muri yeZimbabwe muri kumaremoka regai timbokupinzai kuhotera Kwanyamanindi naika ngaterere kambo kubva kuna mukoma Clive Mono Mukundo. Omudumo wamakosi dzemadzimambo naika Muna 91 Narangarira ini Tiri Kwanyamanindi Iko kudanga mvura. Pana mwaro kuti batawo zvakare vachangobva kupinda muchivara naika ndiri kuona mukoma Admire Monyadiwa makadi zvenyu kubva kuUK ndipo kutenda naika mukoma Joseph Mandidewa makadi zvenyu ndipo kutenda zvikuru. Ndiri kuona zvakare vari kuTanzania mukoma au Mukopane makadi zvenyu Jambo. Habari yako muzuri sana kaka. Tichirowa ngoma Anzirombe ndianiko Usati shore Chikokoko Tichirowa ngoma Nemoyo wose Tichiti zvichaita che
kuonawo zvakare mwadi panonaika ndiri kuonawo tsamba zvakare iri kubva kuZimbabwe. Mukoma Paddington Matekwe makadi zvenyanzi big up mono mukondo hanzi wakadziyaneka ndiri kuonawo zvakare vari kuri kuvote Cranbourne West mukoma Alson Chicha makadi zvenyu ndopakutenda zvakare ndiri kuonawo zvakare vari kuNewlands mukoma Kennedy Tenedze makadi zvenyu dzive pachiweshe tiri kudhukirwa reka ndopakutenda zvikuru mese vari kumativi manese nyika pachirongwa muna Papa Jose musi wechisi nai rangarira ini tiri kwa nyama nyingi iko kudanga mvura muna 91 chikokoko tichirowa ngoma hanzirombe ndianiko musati shure chikokoko tichirowa ngoma nemoyo wose tichiti zvichaita chete Chaita chete taivane shungu hamawe asipapo zvakaramba taivane shungu hamawe tichiti zvichaita chete kubva paSouth Africa mukoma Emmanuel Kapokoto Manshaba makadi zvenyu hanzi aushinzwazve kana warova idzindo dzedu neka ndiri kuonawo zvakare mukoma Benson Popiwa makadi zvenyu paSouth Africa ndopakutenda nai taivane shungu hamawe asipapo zvakaramba taivane shungu hamawe Clive takatarisa panyaya mimhanzi ndatiterere mimhanzi yenyu zvakanyanya vamwe vateri vaida kubvunzwa kuti musambonyo wakarerekera kupi chaizvo kuti ijezi here, irege here, isungura here, igospel here, zvakanyatsomira papi chaizvo vanhu vangada kuziva kuti musambonyo wakanangana nepapi? Okay, chitanga panyaya dzechitendero ndiri Kristu asi handisi muimbi wegospel zvichida kuti kunamata ndinonamata asi semunhu anonamata usingaimbi dzegospel haungazoshai pano nepano paunoti Jesu asi handisi muimbi wegospel ndinoya pazvendre panyaya yechapi yemumhanzi mumhanzi wandinonyenyeta inini yatingangoti traditional music yemuZimbabwe yangosanganiswa netijezi tishoma asi kazhinji kacho ndakati music yangu ndinoda kuti inzwi yakarerekera kunana Thomas Mafumoni pamutukudzi but ndichiita nenzira yangu ndega then pano nepapo semunhu akakura achifarira rege pano nepapo ndimbopota ndichikando nzvimbo dzerege senzvimbo vananyamani ndava iri padamba refu rinonzi Chronicles of Ramjeni idamba refu randakangoita dzerege chete nokuti ndakakura achifarira rege uye nzvimbo dzave ndakatodzingera dziri rege ndichiri mufana saka idamba refu randaitsanangura matambudziko andakasangana nawo munyaya dzemagitari saka ndava ndangoti zviri nandimbodzura nzvimbo dzandainyora ndichiri mudishi saka ndonzvimbo dzepadamba refu saka rege hausiriwo main musambo wangu asi mumhanzi wandinoda zvikuru saka ndongoti pano nepapo ndimbopota ndimbodonhedzera karege pano nepapo wongo mukoma Clive oza ndatitaureiwo nevaimbo vakati wandei kusanganisira vokuZimbabwe nevamwe vari kuna naDRC vanorova musambo yakasiyana-siyana. Last week ndaitaura naye Yondo Sister achitaura kuti ane damba refu rake raanaro asi kutsikisa kuti aone producer zviri kunetsa
handizi kuti kana machiti zviri kundinetsa kuti ndiwane producer zviri kureva here kuti ari kushaya mari yekunotsikisa kana kuti producer ari kuti handidi zvinoreva chii? Zviri panyaya dzakawanda. Chekutanga kuzvingire zvekuti kana urida kuita imwe type of music ukashaya producer anonzwisisa za type of music yaurida kuita zvitori nani kuregedza kurekodha nekuti haibudi semabudiro aurida kuita because maproducer vanhu vaya vasingaremekedza zvikuru vanhu vanyanyoremekedza vaimbi chete asi ukatasa mashure okuproducer dzimwe nguva ndiye anogona kutoita basa rese zviya zvekuti artist anogona kuuya asina chainacho zvese zvigosoumbwa naproducer saka dzimwe nguva ukashaya producer anonzwisisa zvaurikuda kuita zvimwe zvitori nani kutoregedza ndeimwe nyaya yawo then imwe nyaya inogona kudaro iri pakuti pamari because kazhinji kacho munhu kana agona basa rake ane mbiri yekugona basa rake anenge akudhura saka munhu anogona kutadza unorekodha nemuproducer nokuti mari dzekutaura naproducer iye haichadzikwanisi sezvinoita mamaproducer ekuamerica kuti anogona kugadzira instrumental ochaja paundi 700,000 kuti uimbe painstrumental iyoyo then pamusoro pazo pauchauya kuimba anenge achikuchaja per-hour futi pauri kuimba mustudio obva achaja producer futi apa iri mari refu saka ndo inogona kudaro iri munyaya then imwe nyaya inogona kudaro iri pakuti producer anogona kusafana nemusic yawaunzi kuti wene una producer but I think tingatigadzirire pakati kuda kuti pagadziriswe wene une mwe kuti ngatigadzire pakati kuti handikuda pagadziriswe saka nyaya dzacho dziri pakawanda saka hatina kuzoti chiri kumutadzisa iye inyaya yekuti ashaya mari here kana kuti ari kushaya producer anonzwisisa zvaarikuda kuita here kana maproducer haasi kufarira zvaarikuda kuunza zvacho here saka hapana kuti nyaya iri pati apa ndinopa kutenda Clive koma Clive nekujekesa kwamaita ipapa saka imi mutsa murikuda kuzivisawo vateereri nhasi semutsikisi hatimboti isi tozongonzwa mimhanzi yakurohwa saka zvinoreva here kuti hatimboti inini ndatsikisa mimhanzi yangu inini aiwa ndiri kuda ndaridza ndanyora nzeve yangu inini inogona kubuda yakasiyana nekuti ndanotsikisa kwamusiyamwa ndakanotsikisa kuna mono ingade yakabudawo kuti zviri nani ndo zvamuudza motaura kuti producer ane chekuita nemabudiro anoita mumhanzi. Producer wese andone certain sound inozivikanwa kuti kana uri munhu ana kudzamisa pfungwa usina kuziva nhingi unyakunzwa kuti yakaproducwa nenhingi yakaproducwa nanhingi nokuti producer wese andosiya fingerprint yake pa every music yaanenge aproducer saka ukanoproducer same kamboitako nemumwe producer kanogona tokuda katosiyana zvachose izvi zvadekaya kazhinji kacho kana wamutendera producer kuti ana kuburitse unyanzvi hwake chinozonyesa ndikuti maartist vamwe vanozoti kana releasa tomboto wati wandei akakura musoro izvo ndeanenge ada kunanavira oenda kuside raproducer iye wacho but kazhinji kacho kapa producer mukana wekuti aite zvaanoita fingerprint yake inonzwika ipapapo ende zvawaita nauyu hazimbofa zvakafanana nezvaunosweta nauyu. Takumboenda panyaya yekuti yekutsika conzi ndakambonzwa vaimbi vaitaura kuti maproducer aroti tsika conzi hanzi takatsika conzi producer anenge atitsika conzi sematsanangurira muri kuita apa muri kunyatsojekesa zvechokwadi mukova Clive kuti zvinofamba sei zvinofamba zvakadai asi unonazonzwa munyimba achichema kuti producer anenge akanditsika conzi zvese zvichireva kuti unenge ukazomuchajawo mari yakati kure here semataura kuti kura naamerica kundo zvavanenge vachiita kuti vanokuchaja mazimari pamusorosoro. Nyaya dzacho dziri pakawanda. Pane imwe nyaya inoitika yekuti producer anogona kudaro ari muridzi wemarketing company. Marketing company inenge ichitengesa music iri kutengeswa then pane inonzi split sheet yekuti munofanira kubvumirana musati matanga kurekodha. Split sheet zvichireva kuti mune makasplita kuti uyu ari kuwana mari yakati uyu ari kuwana percentage yakati uyu ari kuwana percentage yakati saka izvani split sheet inobatanidzwa necontract kana zvinhu zvakangomedzana necontract saka vaimbi vazhinji manje vakanzwa kuti vaona mukana wekunorekodha vanofara nekufarisa vokanganwa kuna kuverenga contract kuti yakamira sei wangofanana nevamwe vanongoma kumatozi vanoenda kumatozi kunoredza kunze kwenyika vaya pana mwe vanongonzwa kufara unzi ndandidi kunoredza kuaustralia ndandidi kunoredza kwakati havachaende kunatsonoverenga pacontract kuti pakanzi chii kunziwo patiri kuenda kuaustralia
patichawana pese patichawana $100 uri kuwana $5 pese patichawana mari yakati uri kuwana ka 2% pakunogara munongononozve kuita tasvika ikoko saka munhu anokonzwa kuti ndikuenda kuaustralia obva atomhanya kuti unotota mabhedhi osvika kumanye mosvika monzi guide tsvaga iwe unogara wakutanga uchema uye uratidza kuti zvakanyorwa pamberi saka maartist mazhinji ndozongoitika even nyangwe panyaya dzekunorekodha kuti havanatotanga vanatobvumirana kana kutanga vanatoverenga pamacontract so zvinoitika ndezvekuti kana utirekodha nekambani ichazokutengesa kazhinji kacho panouya nyaya yekunzi iwewo uchawana percentage yakaita sei then company ichawana percentage yakaita sei producer achawana percentage yakaita sei akanyora kambo achawana percentage yakaita sei kana usiri wakanyora kambo so usually pano ndo panozouya kutsikana kwese kambo ndopa kuti zvikuru kova Clive nokujekesa kwamaita ndakada kumirawo zvakare ndichiramba ndichidzokorera ndiri semutsikisi kwete semuimbi imimi matishandei nevaimbi vakawanda zvechokwadi mataura vaimbi vakawanda mashanda navo kusanganisira na Mukoma Tuku the late Semutikudzi vana Japraiser nevamwe samaendere brothers pane zvamunenge makatoonawo zvamakatodzidza zvokuti nhasi uno mukabvunzwa mugoda kutaura kuti inini advice kana kuti mashoko euchenjeri chandingade kuyambirawo vaimbi vavava ndechakati pane advice yamungavapawo here mimi saproducer semutsikisi advice yandingangopewa kuma-artist ndekuti chekutanga saartist arida kurarama nemumhanzi unofanira kuzvibvunza kuti urida kuita music zvekurarama nayo here kuti ubhadhara marendi nayo kana unoda kuita music yekutsvagisa mabhedhi kana unoda kuita music yekutopa-time kana ita zvemabhedhi unoawana badadyiwe kana ita zvongetopa-time zviri kwauri asi kana uida kuita music zvokuti urida kurarama nayo uchitoti ndokubasa ka tinoti talent yakati chipuka it's only a small fraction of the equation pane inonzi the business side of things ndo inoita basa sei ndosanzira kuti pane mimwe mhingo kuti ukateerana kuona kuti munhu kuimba cheko haana tsogoni kuimba asi zvinhu zvake zviri kufaya izvi kuti anenge akangwarira the business side of things saka izvoni ukaita chipo woregedza kungwarira side rebusiness ka unofa wakabata chipo chako ungura wakachibata asi hapana chinobuda kuti zvinoitika ndekuti tikati kuda vanhu vanoimba munhu wese ane chipo chekuimba anokwana asi tikati yakunzi music papanzi business pamberi zvobatanidzwa pamwe chete yanzi music business is now a different story pane kungonzi music chete kana yakunzi music business pakutoda mabusiness ethics pakutoda maideas ebusiness kuti marketing unozvimaketa sei unopfeka sei pane vanhu unotaura sei pane vanhu haungatarise munhu akaita saoni pamutukuzi kuti anopresa nokuda kushandisa toiri kuenda paside peroad nezita rake nebasa rake hazvipindirani saka kana uri muimbi unofanira kutarisa tunhu kwese kuti ndinokusvibisa zita ndinoita kuti zita rako risimuke zvese zvekuside rebusiness then chimwe chinhu futi iye type of music yaunosarudza kuidentifyiwa nayo nokuti pane dzimwe music dzoti ukada kuidentifyiwa nadzo dzinenge hadzina mari hadzina mari kakuti dzinogona kupa zita but pasina mari iri kubuda saka pangangwarira the type of music yaunosarudza pongwarira paunorekodha kwacho vanhu vanoshanda navo pongwarira zvaunopfeka pane vanhu matauriro ako pane vanhu zvese on the business side so ndodzokutoza zvakati kuti chipo kanzi talent kangori ka small fraction of the equation kana wakuda kupinda music business asi panguti music chete munhu wese anokwana ane chipo asi kana yakunzi music business pakuda chipo nemabusiness ethics Mukoma Clive ndopa kuti zvikuru nokujekesa kwamete papa mumwe mubvunzo wandikati kana kuti zvandaiwana kubva kuvaimbi vakati wandaitaura navo mazuva ano pane chinhu chiri kungochemwa nemunhu wese muimbi wese anongochema kuti vemutsika mutema vepirating vatikuvadza vanenge vatikuvadza imimiwo nechinzvimbo chamunacho munotsikisa mimhanzi pane zvamunofungidzira here kuti zvingaitiwe kuti nyaya yemusika mutema uyu kuti ikundiwe pane zvamunofungidzirawo here zvamungasagestawo kuti pakaitwa zvakati ndinofunga kuti musika mutema tinokwanisa kuukurira chekutanga piracy iri pasi pose asi tikatarisa kune dzimwe nyika yakungokanganisa mbichana
zvazi kuti kune dzimwe nyika dzese vanhu vachiri kutotenga dzimba mwari kutotenga ndege nemari dzemasales chete asi muzimbabwe hakusina kana munhu wana ari kuafodha kana kutenga mapatapata nekutengesa music zvokuti macds kutaura kunoko ango mabusiness cards ekuti udzidzise munhu zvaunoita saka maonero angu nenyaya yepiracy muzimbabwe iri kunyanyokonzerwa nemamiriro eeconomy mamiriro ezveupfumi saka kusvikira ikonomi yaimprova hapana kana nzira yatinganyeberani bhozi vaindi takaedza zvese takaedza kudodzikisa kuchipisa tikati $2 per cd vepiracy vabva vatodhora tikaedza kuti dhora vakatanga kuti $4 for 5 bhozi ivo havana kana cost yavaisa ona saka takazama zvose vamakazama kuda unovabata murodhi but ndiwo aipedzera wafunga kunzi uri kunesana nevanhu saka takatraya zvese saka maideas ukauda kubvunza vanhu izvizvi zvika vanokupa maideas mamwe anosounda very nice mamwe anosounda very intellectual mamwe anosounda very intelligent but ese hapana chinoshanda kusvikira ikonomi yaimprova zimbabwe piracy ichatongoramba iripo ndakanditoti zvitori nani kumamisinzira kutongoofa music yavo online vanhu vatodownload for free otinazondapiwa namiseni rather than panokuti anotipfumise mbavha nokuti upfumi hwenyika kana wakadaro soko bhozi pakambotraiwa nyaya yekuincrypta yekuti munhu akatenga cd ari kopeke asi vepiracy vainotenga cd iroro oriridza muplayer obva aplay account pakombiyuta ine recording equipment ndobva yarekodwa inotozotengeswa nechipa quality futi saka maavenues ese nzira dzese takadzitraya hadzishande saka kusvikira ikonomi yaimprova muzimbabwe piracy itoripo kusvika narini ndinopa kutera zvikuru mukoma Clive muri kuzvinzwira vadika materere ndi mukoma Clive Mono Mukundo kubva kuZimbabwe naika muimbi uyezve mutsikisi zvakare mukoma Clive regai tipopinda mudariro zvakare kambo kanonzi hatina plan B kamba kanenge karitsanangura kanenge datsanangura zvamuri kubva kutaura naika ya kambaka manyorero andakakaitaka ndakaona kuti munhu kana ndopaimizanisa kuti uri muimbi uine kubasa kwaunoshanda futi saka zvindika ndezvekuti ukada kuridzaridza magitari zvinhu zvikada kuoma unobva wasiya magitari ubva watangoita chii zvekubasa ona saka inini nevamwe vangu vatakatanga munavo magitari tatisina kumwe kwatingati zvikaoma tomhanyira kwakati ndo yatinoti plan B yacho saka taningori nemagitari chete saka ndazvo zvinotisa kuti kazhinji kacho vanhu vakaita sense manje vekuti hamuna kumwe kwekutizira zvikadzanya sei unoramba ingotsvaga chete nzira dzekuti ungabude sei saka kazhinji kacho vanhu vasina plan B ndo vanozobudirira nekuti vanoramba vari focus asi vanhu vaya kuti anenge ari hwenya kwese kuti magitari akaramba ndomboenda kubasa magitari akaramba ndomboita zvakati magitari akaramba hapana kwavanoenda asi ndasanoti pasi pose vanhu vanobudira nemagitari vanhu vanobva mageto vanhu vanoshupika vanhu vanotamba nhamo pasi pose wedza kuamerica kana kuti vanhu vaya kuti havana kana ino plan B nokuti magitari akaoma saka ukapinda magitari ukanasonzwa kurwadziwa kwavo zvishuwa unosiya kuti mhanyira zvimwe asi isusu vakakorera mageto manje tenisina kumwe kumhanyira manje saka ndo message iri pambo pakambirikana hapana plan B kutoramba wakatsika pamagitari ipapo ngatidzaitoramba wakatsika ipapo ndopa kuti nezvikuru mukoma Clive kambo karanakidza zvikuru ngaterere vadikamwa terere ndi mukoma Clive Mono Mukundo kubva kuZimbabwe kambo kachinzi hatina plan B kana usina plan B unoramba wakabatirira ipapo naika autsukuduki Visions FM, the home of pure entertainment. ndadzoka nemusambo zvakare umudhumo wamakosi hanzi haindi nyore neka handi nyore memuchingona vanhu vachirova magitara mukati vari kunakirwa asi handi bodo kwete zvinenge zvichinesawo zvakare neka ndiri kuonawo zvakare vari kusweden makadi zvenyuesisa foshile chinyama ndopakutenda kuve neso pachirongwa musambo ndiwoyo musambo werege neka
musambo wakadziereka zvakuda avana mukoma asande kotoko makadise nyepa UK muri kudhukira here asande vamwe ndokutiza vamwe tikasara tikati hatina kwatoenda hatina kana plan B yekuita mupenyu totofira pano vakomana umusika mutema musadara munawe munashungurudzawo mukoma mufaro muzembeneka vari kuuk vanogara vachipopota kuti musadaro musabire vamwe nai hatina kana plan B yekuita mupenyu totofira pano masystem yacho deka ndiri kubvunzawo nomwe muteerero zvakare sister Clara Chivi makadi zvenyu kubva kuZimbabwe deka hadziwo taikuziva uchida rege kuchikoro taikudedza nezita rokuti dread deka zvakazofamba sei parumba apa ndikati ndo masystem yacho nai vamwe tikasara tikati hatina kwatoenda hatina kana plan B yekuita mupenyu totofira pano handichina dread neka ndane mhanza munawe vamwe tikasara tikati hatina kwatoenda hatina kana plan B yekuita mupenyu totofira pano kamwatereri ndopa kutenda zikuru nokuweneso pachirongwa chechisi nasono musi wechina ndina mkoma Clive Mono Mukundo kubva kuZimbabwe. Mkoma Clive, chii chamunoitawo imimi kunze kwezvekutsikisa izvi nekuridza magitare pane zvimwe here zvamunoitawo imimi ndozvangu mataura nyaya yeplan B asi mogona kuve munoimo kamwe kaplan B kanongoroba chiro kana kutengesawo madomasiwo kana kuita something pane zvamunoitawo here zvimwe zvisiri zvemumusic Hai papa ndakatoremara ini handitorina plan B mai. Hapana plan B magitari chete. Ndopa kutenda zvikuru. Demango taura chete kuti ndine plan B taibva tati haiwa kambo kaya ngati kadzimei. Ndopa kutenda zvikuru kwa Clive.
Mkoma Clive wamwangade uzo kuti kwaunoitirawo mashows ndokupi parizvo vamwe wadika mwatero vanenge vakateererawo vari kuZimbabwe ikoko nevamwe vari kumarimuka kuti tikauyawo kuZimbabwe paunowanzoitira mashows inzvimbo dzakaita sei. Ngatimboti handina kuona hangu newspaper ndogona kuti arikaine kudarika nepakati ndogona kungosangana nhasi unogona kusangana Clive achiridzira ipapapo. Mazano handinyanyoita mashows akawanda nomboita zvangu ma-private functions pano nepapo ndahayiwa kuma-private functions ema-companies pano nepapo, but kazhinji kacho ndikunyanyishanda mustudio nengoshedzwa ma-big functions like mama anombotaura navo pamutukudzi ma-big functions like mabirthday avo chichichi, but kunazoita mashows angu chaiwo handisi kunyanyoita mashows ndinyakoncentrata nemustudio vamwe vateereri nokuti hatizivi hanzi zvakazinawo kuradzi pakumema munda kadzi pakutanda makuda ndo pakumema munda zvakare. Vamwe vanenge vakateerera vamwe vateereri umwe musi mangwana ndichida kuzoita muimbi vamwe vakatoziva kuti Clive Mono Mukundu tinomubata sei kana tichida kutsikisa kana kuti tichida kumudana kuti ngaambotrovera hedu takazorora tine mutambo watinawo vanokwanisa kubata sei. Ungava wakasununguka here kutaura nhamba paunobatika dzingava dzefoni kana kuti Skype ID kana kuti paFacebook? Okay, paFacebook wangotsvaga facebook.com/Clive Mono Mukundu vanondowana. Pafone number kana uri muZimbabwe i0772 303 736. Kana uri muzvikonyika tongoziva kuti unotanga waisa +263 unobva kuti 772 303 736 ndo pandinobatika ipapo. Then papa ndine website zvakare monoliostudio.com. Topa kuti zvikuru Mkoma Clive vatikamwateerere mangozinzirana kuti haiwa havanetse Mkoma Clive kubata kana waona toroda unotsikisa unokuramba wafonera naye kuti Mkoma imbodza kuti zvandinazvo izvi zvinoiteereka kuti hazviiti. Ndopa kuti nezvikuru Mkoma Clive Mono Mukundu takuendawo paupenyu hwakwewo upenyu hwako yanikati personal life pachirungu uri munhu ane mhuri here ndozvati wambotaura asi ungade kutaurawo here mhuri yako mazita avo vana mudzimai? Mudzimai ndakarora anonzi Jini Kandeya asi nezvakunzi Jini Mukundu zvake takarorana 1994 takazochata zvedu 1998 kune vana vaviri wekutanga anonzi Tariro kwanzi Nyasha ane 19 years akapedza kunyorawo ma-A-levels ake manje akapasa. Then wechipiri anonzi Takakunda ari form 3 saka pavana ndingori nevaviri mudzimai ndine mumwe chete ndomamira angoita mhuri yangu. Ndopa kuti nezvikuru Mkoma Clive vamwe vateereri vangade kuziva kuti momuso Mkoma Clive vangade vachifarirawo bhora kana kuti vanofarira zveswimming. Pane hobby wera munofarira kunze kwezvemusic? Musanditaurire zvemusic apa Mkoma Clive. Zvemumhanzi hatichadi hatiboti ndasangana nemi ndototi nhasi hatitoda zvemumhanzi tingaite chii? Maybe tingatoningirina kana riri bhora inenge riri national team pane timu yebhora yarongwa nachipas yemamusicians yekuti mamusicians tamba nemasoka legends akudhara togara takajika zvedu but ndo timu mbiri dzanosapota idzi. Ndopa kuti nezvikuru mangozinzira adika mateerera hanzi Mkoma Clive kana uchida kuti ndiende kubhora rege ritori remabhuzi asi kana kuti iri national team. Ndopa kuti nezvikuru takatasawo pazvimwiwa nezvokudya hanzi ukama hunozadziwa nokudya neka tikakwenda tikasangana hatikazongoomesi muromo chinhu chamunofarira kudyawo imi michii kana kunwa chamoti ichi ndo chandofarira kunwa iyi ndo chandofarira kudya? Ndakura ndichifarira sadza zvikuru asi ndakazoita dambudziko anonzi kuti mastomach acid. Saka nekuda kwemastomach acids ndakalimitiwa zvikafu zvakawanda saka ndakufanira kudya 6 times pazuva. Handifanira kuita nzara, handifanira kudya zvinhu zvine maspices, vana koko handichabvumidzwi, dora handitombobvumidzwa zvachose. Saka pachirungu ndingatoti am one of the cheapest people kuendesa out. So tikaenda kumagitare nenyingoda mineral water 50 cents chete.
machips chichi handibvunze kudya wana pizza yese junk food yese handibvunze kudya saka ndinofamba nekambo akangu saka I'm very cheap kana ndida kuti tiendono namagitari ndobva kuti ndazvikuru ndimonekeza kufamba naye titako ndokuziva kuti tofamba ne5 liters hedu yemvura vatopedza lunchbox aneka kambuwa zvatokwana ndobva kuti ndazvikuru kakupedzisira mukoma Clive vateereri vangada kuziva kuti semuimbi pane zviri kubikwa here zvako zvakamunangana newe pane damba refu here ringangove riri kubikwa handizivi kana ungasununguka kungotitaurira pari dzinenguva pari zvino handichandatanga kugadzira damba refu asi pane remix yarakaita nemwe wechidiki anonzi Just Warrior yaplan B wongo saka ndifanira kuikanda pamhepo manje asi vanokwanisa kuenda pareverbnation.com vanokwanisa kutoidownloada even though isati yabuda zvayo pari zvino ndo zvoita zvandaita wongo boza kuti ataa timbori busy pane singo yajapreve naamari yatakabva kuridza mai manje inonzi kure iri kunetsa paredhiyo pane mamaremix futi atiri kuburisa mai manje apa saka ndandakafaswa nebasa nemaproject evamwe vaimbi asi mukufamba kwenguva tatifambe apa ndichana kutsvaga inspiration kuti ndisendeimba nezveizvi ko zvimwe zva zvinoda uine inspiration wangu ichokwadi ndopa kuti ndazvikuru mukoma Clive Mono Mukondo vadika motereri ndi mukoma Clive Mono Mukondo kubva kuZimbabwe muimbi uyezve mutsikiso zvakare pakuridza magitari avachatombozi kuti vakarekodha maalbums anokwana mangani ndoumwewo zvakare wandingati muridzi akatsikiswa zvakanyanya zvikuru wandingati akatsikisa madamba refu akanyanya zvikuru muZimbabwe mukoma Clive ndopa kuti ndazvikuru tichiparadzana nevateereri tovarera kambo kanonzi mukadzi mukatotsanangura here nezvekambo ikakaka kambo akanowanikwa padamba refu rinonzi tunziyo for Jini Jini anova mukadzi wangu saka idamba refu randakanyora nzimbo dzese dziri ipapo ndichinyorera mukadzi wangu anonzi Jini wongo saka akakambo kanonzi mukadzi ndaingotaura kukosha kuva nemukadzi kuti kana uine mukadzi wana chinhu chakanaka uyezve mukadzi usanounza maropafadzo ukatarisa vazhinji asati aroora anenge akangoita akaromberombe so achingotanga kuroora zvinhu zvotinanga kutochinja saka ndo meseji iri pakambo ikaka ndopa kuti ndazvikuru mukoma Clive Mono Mukondo nokuveneso pachirongwa chechisi nemashoko amatipo kupedzera zvakare hanzi munhu wese kana uri munhu wechirume kuti ubudire neka kunenge kuno munhu womudzimaiwo zvakare ndopa kuti ndazvikuru nekambo kana kuti nedamba refu ramakarova iro rinonzi tunziyo for Jini vadika mwateereri tanga tina mukoma Clive Mono Mukondo kubva kuZimbabwe ngatinzwei kambo kanonzi mukadzi kukosha kwemadzimai naika ndopa kuti ndazvikuru mukoma Clive Lazita. ndopa kuti ndazvikuru mukoma Clive Mono Mukondo nokuveneso pachivara chechisineka ndopa kuti ndazvikuru mese muri kutitandadza pachivarawo zvakare ndopa kutendaneka chirongwa chechisi napapa Jose ngainasosepela lukulanenge video bozolanda Visions FM abana Kinshasa abana Tanzania jambo habari yako muzuri sana abana Uganda ndengene kuna ngainasosepela lukulanenge video bozolanda biso kaka nazomona lisuso bana Namibia shiringeipi shirinawa hautengeipi awana chimoko awana chinu chakanaka awana chimoko awana chinu chakanaka Get
kushe. Clive nekambokana nze mukadzi hanzi bikirwa sadza deti rinopisa daika peperite shoma. Visions FM, the home of pure entertainment. Yeah, back to the past. Jane Changerai. GT baba kwa Murewa, nana Murewa. Fafi aka 3%. China wachkoka. Mono mkundu. Itajako jie. Rova. Mabasa kama Clive mwana mkondo kutsigisa manzi dzemande pamusoro naiga baba kamanyira kuna amani nezuro vakakona vakanditi anode yakamira kuti tuzunda kangoti bye enda zvako bye sambomira zvako pano amai vanokuziva hanzi ngomna uya akukura nekurodi akamira pagedhi anga achidei anode pana maidei ukandimirira unondirovesa sipanewe avaseke havadumbokuona usambouya zvako pano kana kangorohwa ndouya kumba kwenyu hanzi nababa mukomana wako uye handidumbomuona anorora here uyu matekenya ndefu makandiwanani zvemombe yeumai zvese hazvizive handidumbomuona sambouya zvake pano ndinorova vanhu pano amai zvese nemwana hapana noti pwe ndiri pano ndakati pe ndini baba pano ndini ndinotonga ndiyo timu yacho ndozvavanoita
Welcome to a people station, Visions FM, the home of pure entertainment.